the aim is to rehabilitate, the aim is to correct us. That is why the Zimbabwe Prisons and Correctional Services is partnering with schools from all provinces of the country. This school is 140 kilometers from here. They are in Mutoko. It's a school called Munashe, and they are here to share their experiences with us. Yeah. 1, 2, 1. Harare Central, oye! Yakachemedza, jere! Umpirire wamaoko vana vechikora, muvafarire Munashe High School. Mururu namuridze kune Munashe High School. Right, zvakanaka. Handisi kutaura, ndiri kuintroduce vatafamba navo, including myself. Kutanga uko, regai ndichavapa this roving mic, vanoitwa Councillor, handidi kutaura zita ravo, regai vataure vega. Makadi vazukuru. Tinotenda, inini ndakamira pano ndabva kwaMutoko kunorira Pene kubuja. Ndinoitwa Councillor Batsirai Chitiyo Ward 20 paMutoko Center. Thank you. Degree Mashuman. Ni ndinonzi Assistant Principal Correctional Officer Chomusora Ria Boxer Mutoko Prison. Tauya kuzokuona iwo. Maita Correction Officer, ndofunga pa mukati menyimomo mune hama dzangu, munogona kunge musingachandizivi kana kuti mandiona muri kure. Ndokumhorosai, ndinobvira vanobva kwandinobva uko. Ini ndinoitwa Taurai Mandlazi, ndinobva kunzvimbo inonzi Chikore. Chikore iri kuChipinge pachifu Musikavanhu. Maiona nyaya yacho manje. Zvakanaka. Importantly, at this point in time, allow me to introduce the Executive Director of Munashe High Private School in Mutoko. Over to you, sir. Magasimba here. Indeitwa Ashford Gwangwadze, ndini Director weMunashe. Kuuya kwataita pano ndiJehovha atitendera kune chinangwa maita basa. So brief, Anidi? Yeah, so brief. So brief, so brief, yes. Unomusha. Amazedu zatishanyira kubako Mutoko all the way from Mutoko. Ndio inonzi Harare Central Prison. Inotungamirirwa na officer in charge. Right. Saka wamtuke. Toda kuti officer in charge. Wauye. Vodzika. Votereuka Right, very good. Voti udzano utekwati we prison yavari kutungamirira naega. Ewa, chakanaka. Vari kuzviwira. Adziri. Inozvikumira ega riri. Chief Superintendent Matipuwa. Anidika, that has been given to us. Chiri chinofadza kuona zvamaita vana nevakuru venyu vechikoro vauya nemi kuti muuye kuzotishanyira kuHarare Central Prison kuti mozongoonawo zviri mumajeri. Handitika, tinokutendai. Isusu takauyawo kwenyu tikaona zvamakatiitira. Handitika, saka inini ndati ndingokutendai nokuuya kwamaita. Chinhu chinobatsira zvatirikuita isusu seprison service, tiri kufighta against drug and substance abuse. Handitika, ndoda kukutendai patakauya kwamuri mimi nechipo chamakatipa. Mari iyoyo
kuita to good use. Tichatengera vasungwa vedu vanoparticipate panapa tine vanoita zvemaarts. Mari iyoyo toda kuvatengera uniform vasungwa vedu. Toda kutendai nemari yamakatipa iyo. All right, mira chef musati maenda. Mira ipapa. Mira kuti musati maenda ka. Ndoda kuti mugozo kumbira authority yokuti mugonipfumidza kuzotamba. Munondipfumidza here? Ndokubvumidza chaizvo. Zvakutambira vana vekumunashe nepanapa vese apa vasatambondiona ka. Munobvuma here? Ndobvuma. Munobvuma here? Ndobvuma. All right. Right. Ndanga ndakanganwa. Munashe High School ndoda kukutendai patakauya kwamuri mimi nechipo chemari chamakatipa. Mari iyoyo tirikuita to good use. Tichatengera vasungwa vedu vanoparticipate panapa tine vanoita zvemaarts. Mari iyoyo toda kuvatengera uniform vasungwa vedu. Toda kukutendai nemari yamakatipa iyoyo. Zvatendwa izvo. Zvaendwa izvo. Zvaendwa. Thank you. Right. Subti mtuke matinoita sei? Ndafunga kuti tiri kumhanya nenguva kashama. Nguva yakakosha. Awe makomoda oi. Awe makomoda oi. Bushman. Bushman. All right. Kuinda kutaurira. Andika zvinokonzeresa kuti munhu apare mhosva opedzisira azoviwa nemakotsi kuti apinde mujere. Andika yoguma yaita kuti inzi mashakugwajara kudonha kwasina maoko. Andika woguma wamunomu. Isusu hatisi kuda kuti vari uku inini kami muuye uku. Andika asi vari uku ngabve uku toda kuti vauye uku. Waende kumunashe. Munashe haiuyi kusendera. Munashe haiuyi uku. Sendera enda kumunashe. Correct. Inobatika? Right. Right, ladies and gentlemen, hamane zvinovika tinoda kufara naika. Hama dzedu dzinobva kuredzi. Saka tine nguva shomanene less than an hour kuti tiite tichifarirana interaction handidika. Zvatanga kudzidzisai patakaenda kumunashe hazvisi kuchinja ndizvozvo naika. Zvavakadzidza kubva kwamuri vamwe venyu mamakarepresentwa nevamwe venyu vakazvibata. Saka vachitoda kungoona kuti iyo midhuri mirefu yatinongonzwa yakamira sei ndiwo yacho iyi. Mabuildings yakareba ane mahwindo madiki ndiwo acho aya. Andidika. Saka hakuiwi kuno. We encourage you kuti don't come to prison, but unless if you are a correctional officer. Moyo. Anditi. Pane hanzi ndakamboti mumusindiri kubulawayo. Ndichisapota bhora. Ndaisapota Highlanders. Yes. Asi ndiri mushona. Vaindiziva. Saka vakazoti sikwanire sinjalo. Asi kuna vanye. Yes. Takatokwana. Ati muduma munyu. Yes. Saka isu kuno kujeri takadi takakwana. Atidi vanobva kuchini. Munashe atidi. Very good. Garaiko. Right. DJ, ingoti turu mbijana, turu, DJ. Imbo, sikiza mangoma. Sikiza. Authority ndakumbira, authority ndapiwa.
The General Commissioner and President would like to thank the Commissioner General and His Excellency Kubadema Munashe. Yeah. Money combination for the place.
vaita kuti tisvike pano. They have facilitated our arrival here. Ndadzidzawo kuti patinenge tiri kunze uko tinenge tiri free zvirinani kudarika muno. Iwe hanzi tadzidza zvekuti patinenge titori panze tinenge tiri free kudarika tichinge tauya muno. I've learned that when we are outside, most of the times we are free. Saka ndichanoudzawo vamwe vangu vatasiya uko kuti kwatandiri uko hakuna nguva yakanyatsonaka. Saka ndichanonovaonesa kwamutoko kuti kwanga tiri uku hakuna kunyatsomira zvakanaka. I'm going to impart my wisdom, knowledge and understanding to my friends and colleagues out there that this place is not nice at all. Saka ndinoti vari muno. Saka ndinoti vari muno mushingirirai ichakwana nguva. Hanzi saka ndinoti vari muno shingirirai ichakwana nguva. I say to you all, let us endure, let us persevere. Everything is going to be all right. Thank you. Thank you. Momere maoko. Momere maoko. You know what they do at their school? They are doing beekeeping projects. Yes. Varikuita poultry inonesa mvura. Asunonzwa munhu ari panapa ane 42 years. Asi atiri kuti zvapera. He has good motivation here. Yes. These guys are saying no. It's not yet over. Yes. Takatotarisira kwamuri kuti tifambe tese. So director, thank you so much. Atakutendai. Traveling all the way from Mutoko. Kubva kwamaita kwaMutoko. 140 kilometers from Harare. Ii kure. And you know what? Yeah. I salute you. Yes. For partnering with the Zimbabwe Prisons and Correctional Services. Yes. Because it shows me something. It shows me that you have a vision for everyone. You love us. You have not ignored us. You thought about us. You are a star. May God bless you. Makanyanya. Mwari azviitira ane chinangwa. Ndiri kutenda Commissioner General Vachovu, ndogotenda President. Hanzi hakuna munhu afangosarerera. Saka taona vana vedu vauya kuzodzidza. Ndanzwa vana vangu vachitaura kuti se patakuenda uku tikunoudza vamwe vedu nana baba kuti upenyu hwakaita sei. But toda kukuudzai chinhu chese chinoitwa for a reason. Kuve muri munomu, there is a reason. Kuuya kwataita panapa, there is a reason. Shingirirai makabuda makave focused. Upenyu hwenyu unochinja. I want to tell you, inini ndiri teacher. Ndine 50 years. Ndakazotanga kusvinuka dane 48 years. Iye zvinezvi murikundwa ndichinzi director. Kana ndiri kuchikoro ndotosvika ndototi boss kuna headmaster wangu ndikabva ndamunomu handidedzwe nerimwe zita. Ukandidedza nerimwe zita handidedere because I'm the director and ndiri director. Saka ndiri kuti ndazoita director ndane 50 years. Saka mese even une 60 years ukangoziva kuti Mwari ane chinangwa newe, your life will change. Unosvika wakunakirwa kuti kana kufa handisi kuda. Thank you very much.